Makadini mose pano nevagari vose vemuZimbabwe, vana veZimbabwe mese. Ndinofara zvakare ndadzoka. Ndini Tsvine Hemheni. Ndiri kuramba ndichidzoka nekuti vavariro yekutaurisa kwangu ndeyekuti tionesane, tisimbisane, tigadzirise nyika yedu. Ndinokumbira kuti zvatiri kunzwa zviri kutaurwa nana Comrade Nyoka Yamabhunu avo ana Comrade Geza kuti zvechokwadi miono yedu taimbosiyana chaizvo, asi yezvino tiri kufamba nenzira imwe chete nekuti tiri kuda kuti nyika yedu ishanduke ive nyika yemunhu wese akazvarwa muZimbabwe anonzi muZimbabweni, irege kuve nyika yechipoka. Saka kana tichinzwa vachitaura, nyangwe vanga vakambobatana nevanhu vakaparadza nyika yacho, asi vari kutaura kuti kwete, ngatichisiyanayi kana izvozvo izvo. This is the time yekuti tichigadzirisa. Tinotikaramba takasungirira kuti nekuti vakambofamba vese, hatina kwatinoenda. Neniwo ndiri pano inini ndakabva kuzano, handidi kukunyeperai. Hondo yese ichirwiwa ndakanga ndiri kudivi remakomrades zvakasimba chose, ende ichipera takavamo mukati memisangano iyoyi, asi ndinotenda Mwari, handina chakaipa chandakaitira munhu. Ndinofamba ndiri free kwese kwandinoda kwese, nokuti handina chandakaitira munhu nekuda kwezita remusangano. Mwari vakandibatsira pachinhu ichocho. Chechipiri, ndiri kuda kuuya pano nokuti ndakambotaura ndiri panapa ndikatuka zvakanyanyisa vice president vaChiwenga, ndichivatuka. Chokwadi ndakavatuka, ndakanga ndakagumbuka. Sinhasi uno ndiri kuda kuuya kwavari ndichikumbira ruregerero kuti no, chakandikonzeresa kuti ndikutukei vice president kana kuti vaChiwenga ndechekuti taingonzwa general wakati aenda, general wakati afa, general wakati afa, general wakati afa, nevamwe vamakafamba navo muchibvisa mugabe, vese vari kungofa, imi makanyarara, nyika ichingoramba ichienda kumawere, makanyarara. Aizvo zvakandirwadza kusvika ndikutukei, asi ndinoti ndakaona mamira mukati no, nyika haisisiri kufamba zvakanaka, nyika iri kubiwa mukati. Zvanga zvakanaka kuti keke ridyiwe nemunhu wese. Ndikaona kuti no, chinangwa changu nezvamuri kutaura ndizvo zvimwe chete. Saka dzimwe dzenguva kunonoka kwenyu ndokwakanga kwatipa hasha kuti tikusorei. Makamira zvakanaka pamu 2017, tikakudai, nyika yese ikakudai chaizvo, and we were expecting imimi kuti munge muri pachigaro nhasi. Asi hazvinei hazvo, makaona munhu aripo semunhu wakanga akafanira maonero wamakaita. Hatikusorei nekuti hamuna kuda kuita udyire, hamuna kuda kuita undini, makazvisarudza kuti aiwa, regedzai ndipe vanoti tinogona, nekuti vavariro yenyanga iri kuda kuti nyika inde mberi. Ndinokutendai pazvinhu izvozvo, asi only dambudziko rakazoitika rekuti wamakapa wacho ndo akazopanduka kuita chikwambo, kupanduka kuita mheno chimwe chunhu, asi ndomba matora nguva makanyarara, but ndokuzozviona hazvo. Saka ndiri kuuya kwamuri zvekare vaChiwenga ndichiti sorry kutukai kwandakaita. Ndakanga ndine hasha dzakanga dzandirwadza nekuti zvandakaona zvakaitirwa hama dzangu, zvandakaitirwa wenini zvakandirwadza zvokuti nanhasi chinhu chinonzi ZANU-PF, handidi kukunyepera nyange munhu angagwa akaenda, ZANU-PF handipi ruregerero.
handina ruregero nayo ende handifi ndakabatana nayo futi, ndochokwadi. Saka ndanchikumbira zvangu vachivenga kuti mundiregerere pakutuka kwandakaita. Izvezvi tiri kutoti dai kana zvikaita akabva, kana iye zvino pamuri papasa vice president, ini nangu pachezvangu handinyanyi kukupai ruremekedzo rwavice president nokuti makanominatwa nemunhu wandisingadi, nembavha nemunhu wandisingadi. Asi ndiri kuti inini dai kuri kuti zvikaita uye akasuduruka, nyange kuri kuti imimi mukanziko pari kufomiwa whatever government inenge iripo, mukanzi mapinda, handina godo nazvo, ende ndinotonzwa kusununguka nekuti zvamakaita, otherwise mungade makafa, asi makashingaira kuti musunungure vanhu. Saka nyange mukatora upresident ipapa, ndinokurespektai zvikuru. Saka ndinovimba kuti muchandiregererawo hangu, ndoziva kuti hatisangane, ndiri tsuruwo zvangu yekumwe unhu, asi kuti kutuka munhu mukuru akarwa akamira akadaro, Mugabe angasiri nyore kubviswa ukauya, angasiri nyore, Mnangagwa anotori nyore pana Mugabe, asi makamira zveshuwa zvatasingafungidziri, mukaita zvinhu nguva diki diki. Saka ndinopa kuti ndirumbidze ipapo, asi chasara kuti chipedzisa chikenza chiripo ichiye zvino. Ndodzoka zvekumaovhets. Maovhets ndakatuka ipapo ndakatuka, asi nanhasi ndinoti nini kumaovhets akaita sasana comrade Gezava vakabuda vakataura zvokuti ndo zvatiri kuchema tese, ndo zviri kuchemerwa nemasi ese eZimbabwe. Shingai muzadzise chirevo ichi. After chirevo ichi tinokupai ruremekedzo kana madzosera masimba kuvanhu, tinokupai ruremekedzo irwo. Nanhasi izvozvizvi ndakukupai ruremekedzo nezvamari kuita izvo zvinokubuda kwenyu kwamakaita, to be honest, nekumira zvakanaka muchisimbisa vanhu sezvamuri kuita. To be honest, ndiri kukusapotai zvikuru, asi not ose maovhets. Kune mamwewo futi ari kuramba ari mastupid maovhets ari kuramba achitsigirana nemhuri yekwaMnangagwa, kwete kuti nevatongi mhuri, nokuti vari kutonga mhuri yekwaMnangagwa. Imi monomira ikoko, muri vana vekumba kwaMnangagwa, ende hamunyari. Dai muri vamwe vakasunura, onewo zviri kuita vamwe maovhets ari kuuya kuvanhu, moita zvinhu zvevanhu, nyika yedu yoenda mberi. Right, ngatichibatanai ose mapositive forces, tibvise vanhu vashungurudza nyika, vashungurudza nyika yedu iyi, vabve, tione kuti iri dambudziko tapedza iri. Asi pane chinhu chimwe chete chandinoda kukuyambirai vese vari kurwa, vari kuZANU-PF muchiti muda kuumba ZANU chaiyo. Amene kuti muchaiumba makaita sei, kutaura chokwadi, nekuti nyange nyika yeye ikazosununguka, kuti munyatsotora vanhu chaivo veZimbabwe kuti vadzoke kuchinhu chinonzi ZANU, handini ameno nezvayakaita izvi, nezvamakaita izvi, maurayira makaita vanhu, mapisira makaita vanhu, maurayira makaita nyika, machichidzira muri kuita, masungira muri kuita vanhu vasina mhosva, shuwa mozoti yamira zvakanaka chidzokai. Amen. Nekuti nyika yedu Zimbabwe yakazara nemapenzi, nekuti kune mapenzi ari kungoramba achitsigira vanhu vari kupenga vachibasa izvozvo, ivo vachitambudzika, asi vanongotsigira nekuti nyika yedu ine mapenzi. Saka mapenzi kuda ndo amuchawana kuti muumbe chinhu chinonzi ZANU-PF chaicho chingagashirika mukati mevanhu, chinogona kuumbika nemapenzi. Saka kana masunungura zviri nani mutotsvaka chimwe chunhu, imwe pati, kana kutoumba imwe pati nyuwani isinganzi ZANU, nokuti mukangoda kuti mudzokerane neZANU yenyu, I'm sorry, hamuna vanhu vamunowana, nekuti hunhu hwayo haichinji ZANU-PF, haichinji, inongoramba yakadaro. Right, kana maita saizvozvo, mukada kuita zvamakaita pa2017
yekusarudza vanhu venyu moisa vanhu venyu ivavo. Hatikurambidzi nekuti mune muchiti masimba ndenyu, chinhu chedu ndozvamunoita ka, ndokusaka tichiti ZANU hatinyanyi kuitrasta futi. Asi nyika haimbofi yakanaka, nyika haimbofi yakanaka, ende mucharamba muine resistance yevanhu chaivo chaivo. Vanhu vese maZimbabweans achona achiresista that government yemudzimikirwa yevanhu venyu vamunenge maisa iyoyo. Saka kana muchida chaiko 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 kuti nyika iinde mberi, tenderai vanhu vasarudze. Kana ari muovheta amira achiti ndoda kuita president, ngakambeni vanhu vaone kuti tomuda here kana kuti kwete. Kana ari ani wokunze, as long ari muZimbabwe, tenderai chete vanhu vaite munhu wavanoda kuti nyika yedu ifambe. Ende kana warozawo ipapapa, don't give up, nokuti it's an ongoing game yekuti pamwe mangwana unohwina, ramba uchishingaira uchanohwinawo. Saka chinhu chatiri kutarisirawo kuti muchanzwisisa kuti tirege kuzoti muri kushandisa vanhu. Chekupedzisira ndechekuti ZANU PF kana kuti ivo vana Mnangagwa varipo ava vakonzera inonzi family integrated issue. Mafamily aparadzana zvokuti makavenganwa vana baba mukuru nana bamunini havachapindirani. Mwana wako ndewe kuMDC, mwana wako ndewe Triple C, mwana wako akapisa musha yangu, mwana wako akazonopisa kwakati, mwana wako akanorova kwakati, mwana wako akanouraya vakati. Yezvino ngozi yakunetsa munomusha nekuda kwemwana wako. Hatichafambidzani, hatichanzwanani, hatichasimbisani, hatichatrastani. Zvese izvo zvizvi zvakonzerwa neZANU PF. Saka the only way yekuti tisununguke mukati menyika ino is to deal away neZANU PF. The only solution. So vanhu vese, I encourage you, my comrades, kuZimbabwe ndinokumbira, especially my workers, ZCTU, please simukai tigadzirise nyika yedu. Hamutenderwi kustrike, hamutenderwi kudhimanda zvamunoda nekuda kwemitemo yakaiswa yeZANU PF. Asi now kana zvanzi ngatibudei, budai muchinyatsoziva kana muchibudira kuti makambani tiri kudzvinyirwa kumakambani, asi makambani achiprotectwa nevanhu nembavha idzi, kana kuti makambani achona ndevana vaMnangagwa. Budai tiratidzire zvakakwana. Ini ndinoramba ndichitaura kuvashandi nokuti ndakanga ndiriko kuvashandi ikoko, ndiko kwandandiri. Saka ndinoda kuti tibude tinyatsoratidzira zvine simba. Ndakashanda naTsvangirai, ndakashanda chaizvo naNicholas Mudzengerera ngari assistant waTsvangirai, ndakashanda naye chaizvo vana Gibson Sibanda vese ava ndakashanda navo zvakanyanyisa. Naye Thokozani kuzopanduka zvake ndakashanda naye zvikuru. Saka ndiri kuda kuti maZimbabweans musumuke. Chavangu chaichai handidi kutombosangana naye, nokuti ndikasangana naye tinotorovana zvisingatomboite. Kubva tiri tese kuZCTU naChavangu ndasingaonani naye, handidi kumuona nanhasi. Saka ndinokukumbirisai vashandi, ngatibudei. Ende kana tabuda tadhila nemunhu anonzi Chavangu, toda kuti aende mujere. Ende neniwo ndichauya kuzomuona ari mujere. Kana kuti panongonzi nyika yasunungurwa, ndinoda kuuya kuzoona Chavangu. Ende ndinoda kupedzeranawo naye, akasungwa kudaro, ndinoda kupedzerana naye. Muve nenguva yakanaka.